Zimbabwe tiri kunoku kumatepa tepa nekuda kwechiitiko chaitika kunoku. Kune mhuri yarasikirwa naamai, mudzimai, ambuya uyo hanzvadzi yehama dzedu dziri panapa. Ini ndonzi Silvester tapfuma nei. Tauya kunoku nekuda kwezvinoshamisa zvakaitika mukati mekushayika kwavo mushure mekurwara, iri nyaya yekuti mufi arere apa anga aine shungu dzaonekwa mushure mekunge achibuda musodzi ari mubhokisi, mushure mekunge achisweta ari mubhokisi, mushure mekunge pavakauya kuti vazochengetwa kunoku trakita yakaponja, imwe ikatanga kubuda maoiri. Iye zvinezvi tichibva panapa pamarinda enharaunda inei tave kuchipinda mukomboni tichinonzwa kuhama neshamwari vachitizivisa kuti ndezvipi zvakanga zvichiitika, vachititsanangurira nemazvo zvakanga zvichiitika muupenyu hwake asati ashaya, uyo zvekare panguva yaakanga ashaya. Iye zvinezvi regai tinzwe zvizhinji kuhama neshamwari dzinosanganisira murume wemunhu, vana vemunhu, uyo zvekare nasabhuku nedzimwe hama dzirimo munharaunda ino, mukomboni ino. Toda kuti tipinde mukomboni munharaunda ino yenyamanyuru tichinzwa zvakaitika mukomboni yeCrackside. Regai tinzwe zvizhinji tipinde mukomboni. Mazvita tasvika muno mumusha menyu panapa tiri panonzi paCrackside. Mune chiitiko chakaitika munomu. Ini ndinonzi Silvester tapfuma nesimbi yebasa. Ndiri kutaurawo nani? Muri kutaura nasabhuku baba mukuma mombe, Emerson mukuma mombe. Baba mukuma mombe, tine matambudziko nekusiyiwa nehama yamanga muchigarisana nayo muno muCrackside. Vateereri vangada kuziva nevari kuona pasi rose vangada kuziva kuti zvakafamba sei kuti tizosvika munyaya yekuti tishayikirwe nehama yedu. Pakanaka. Regai nditange ndichiti mufi uyu wakarwara kwenguva diki zvako. Murume wacho unotsanangura kuti mufi uyu waicheka mavheji. Achicheka mavheji avati roko rangu rinoita sekunondirwadza. Murume kwakuti achirega ndikubatsirei madhamu. Saka zvinonzi murume paaicheka mavheji, madhamu akasumuka achida kunopinda mumba, ndopa wakadonha, ndopakatanga hosha. Saka mufi wakamhanya kunozivisa vanhu kuti ndozviri kuno, kutsvagawo vemweya wekudi iwo fungidziro dzavo. Matsanangura anoita murume anoti ndakaona kunge munhu arohwa nezvinhu zviye zvatinoti zviwanda kana kuti zvishiri pachiwano chedu. Saka murume anzi akanowaisa mumba ndokunotsvaga vabatsiri. Paakazodzoka ikoko akaona vachipumwa na tsano kwakarora murume wemufi, ambuya wake ndo vaipuma madzimai yake muri mumba. Mufi uyu vanonzi hanizita ravo tisati taenda mberi nenhoroondo. Mufi uyu kana remurume? Murume anonzi Club Jangwa. Atuta Mai Jangwa. Kushaya kwa Mai Jangwa. Furira zvenyumberi. Right, zvadaro. Ndo pakangotanga hosha. Kudzamara waona kuti hosha yatida hanzi vakanobata vemweya vakataura kuti izvi hazvidi chipatara. Asiwo vanotaura ivo vemufi vanotaura kuti kune muzukuru akazotaura kuti ngatiendei nawo kuchipatara. Ndo pavakaenda kuchipatara. Ndo masiro akatita Mai Jangwa. Pane here zviri kunzi pakataurwa kunzi ndezvechivanhu, toziva kuti mamusi wefamily. Asi pamanzwiro amakaita imimi pane here zvakataurwa kunzi chivanhu chacho chii chaizvo? Alright. Apa painzi izvoni mufi Mai Jangwa warohwa nezvinhu zvewanda. Ngatichitarisai vari kuchipatara. Chii chakazoitika vaa kuchipatara? Vasvika kuchipatara ndofunga havana kuita nguva refu vakabva vatisiya. Vari muchipatara imomo tinoziva isusu kuti madoctors ndo vanokwanisa kutaura kuti munhu atisiya kana kuti munhu achiri mupenyu kana kuti ari pakoma. Imi semanzwiro amunoita madoctors akati kudii maringe nemuchakabva Mai Jangwa? Ipapo panonditiremerei kupapindura. Toda vaimwe vari kuchipatara kusanganisira muridzi wemufi murume iye Club Jangwa. Ngatichitarisai kubva kuchipatara zvichiuya kunoku, pane nhoroondo yamunoziva here mimi sabhuku? Ichokwadi. Ndandati rega nditsanangurire muri yeZimbabwe.
nhoroondo yerufu rwamai jangu yakangondishamisa kubva mukutanga kwayo kusvika mukupera. Chekutanga shoko rasvika ranzi susunhure, sabhuku mai jangu avatisiya. Shuwa takamhanya-mhanya noutungamiriri hwevhileji. Ndokubva taita zvatakaita, tasvika parufu paiva pasina kana chekubata kana. Takataura newajangu takaona kuti hapana kana nepeni rimwe chete zvavo paiva pasipo. Ndopatakazomira sevatungamiriri, takaita zvatakaita kutsvaga mari dzaidikana kudi. Takabatsirwa navanzi sejoburi murimi koita member inonzi central committee maroa hopo. Ndo vakati ini ndokwanisa hangu kutakura chibhodhi redu kana zvichinge zvafamba zvakanaka. Takamira kutsvaga mari yekubatanidzira transport necoffee seutungamiriri. Shuwa ini sasabhuku ndini ndakaenda nemari kubhindura. Ndakanoona aiva vachimira vari kubhindura iyo vachigadzirisa mapepazi yavo. Ndakanosvika ndakanobhadhara coffee. Ndofunga pandakasvika kubhindura dzanzi akuma 4:15 p.m. manheru. Saka vecoffee vakati ndofunga kuti coffee renyu muritori toripedza kuna 7 p.m. Saka nguva dzakabva dzatadza kupindirana dzekumoshwari nedzekucoffee. Saka zvadaro ndadzoka kuno. Shuwa zvinhu vakazongoti ndakasvika ndakaona hanzvadzi yemufi inoya tinogara nayo kuno anti vababatsingana. Vakati sabhuku maita zvakanaka madzoka madii. Saka zvinhu hazvichakwanisika kuti chitunha chedu chinosvika nhasi. Zvazvemangwana. Tikati pakanaka baba. Rega ndidzoke mumashure ndichiti ipapo pandakabuda chinobhadhara coffee pane chiitiko chakaitika. Pari kunzi ava babatsingana vane mwanasikana wavanonzi Shingi kana kuti my temptation. Aigeza ari mekugezera mubathroom. Pakauya unonzi Mupurwa kana kuti Mavanda. Hanzi akasvika kunomupindira achigeza. Wamupindira achigeza ndokumhanya mwana kunopinda mumba. Mupurwa uya wakamutevera futi. Saka paanogara pane veranda. Wakasvika kunopinda muveranda. Ndokudanidzira kuti vanhu vehemune zviri kuno. Shuwa vanhu vemusha vakamhanya kunoona. Ndofunga vhidho rechimawanda racho ndinaro. Chakazobatwawo wakachibata wakachiteyawo nesagi. Ndokunochikandira mumunda wamuri kuona uyo. Ndokwachinokandira. Asi ivo baba vemusikana wangu ati vambochiuraya vanhu vakati musachiuraya chisiye chakadaro. Ndofunga ndochishamiso chekutanga. Piri tadzoka kunoko tiri parufu kwakuma 11 dzeusiku nearly 12 p.m. Hama dzemufi vakauya necoffee riya rataiti tabhadhara kubhindura riya rakauya risina chunhu. Ndochishamiso chechitunha chakandishamisa. Vauya naro vakaita semuitiro kuti vanga vauya nechitunha. Vakatoita zvinotoita kana chitunha chichinge chasvika. Vakanoisa kuseri kwejira kunodii. Zvese mangwana kuseni. Ndokuti iwe muridzi wemufi uyaone mudzimai wako. Ndopatakazoziva tese kuti mukofi nemai vamusina chunhu. Ndochishamiso chechipiri. Ndokutakura kofini ravo risina chunhu kwakuenda kubhindura hospital kunotora mufi wavo. Ngatidzokerei pakutanga pavakadaidza mukuwasha wavo kuti uya uzoona mudzimai wako. Akaonei? Akanzi mukuwasha kanda mari tikuratidze mukadzi wako. Ndokubva akanda. Ndobva aona chi? Hamuna chinhu muri empty. Itsika inoitwa here kana kuti chingori chishamiso? Chingori chishamiso. Haini mukukura kwangu kwese handisati ndasangana nazvo kana kuzvinzwa. Ivo havana kutsanangura kuti tazviitire? Havana. Ndochishamiso chepiri. Chetatu chitunha chedu chauya chasvika mumba. Sabhuku ndanga ndambobuda. Ndakati kana mutumbi wasvika munondifonera. Shuwa vakaita sekudaro. Ndakasvika. Sabhuku aiwa mwana wenyu wamaigara naye auya. Ndokubva ndaenda paya. Ndasvika. Ndakasvika ndakapiwawo pekugara. Ndakagara. Vakatorana veukama. Vachitana kuti pindai mumba muone, pindai mumba muone, pindai mumba muone. Kudzamara vatora vanhu. Ini ndaizvinzwawo ndigere pandigere kuti chitunha chiri mumba umo chiri kuchema. Chiri kusvima misodzi.
zvikanzi torai veukama, pamwe pane akakanganisirana naye ari urure kudi shuwa vakatora veukama vakapera, hazvina kupera. Ndokutora vana vacho, vana pamwe kunechi kuda kune akakanganisira mai wake ngauye ataure. Vana vese vakapera, zvakatoita wese kudzamara wasvika pana ini sabhuku tokukumbira iwo. Ndikati aiwa pakanaka, ndakasununguka. Shuwa ndakapinda mumba vakandipira, takagara mumba kofinirira, takagara vakataura nyaya yawo, ndo zvatiri kusangana nazvo chichi ameno imi sabhuku. Ndakati aiwa inini hangu ndakasununguka kuzvionera pamunosifota. Chokwadi vakanondivhurira, shuwa ndakaona. Chicha makaona. Chinini chandakaona kutaura chokwadi pamberi paMwari. Handiti toti munhu akachema misodzi inombooma, zvokuoma kuita kunga ine sote zvezvi. Right. Ini ndichisvika ndichitarisa Chitunha, ndakaona misodzi mitsva. Misodzi mitsva iyi yaiyerera, isingatedze pambopinda nemamwe neimwe misodzi paya. Ichitogadzirawo yaiye nemitsara. Ndo zvandakaona. Ndo chikava chifungo chimwe chishamiso futi. Pfuurira mberi nenhoroondo. Right, zvadaro zvikanzi sabhuku mazviona, ndakati enda zviona, zvikanzi saka nyaya yese takusiya kumaoko kwenyu. Imi ndimi muchatiudza sabhuku kuti tichadii, togezesa mufi wedu here, todii. Ndakati zvakanaka ndazvinzwa vana vangu. Ini chandinokwanisa kuita, ndine vakuru vari kuchi, regai ndinopanga mazana, ndinodzoka ndichikuudzai. Shuwa ndakabuda mumba, ndakabata baba vanonzi vachikuwera, vatenga. Ndovataurira kuti ndo nyaya iripo yatasangana sekretari wangu anova Isaac T Karurira Hungwe. Ndokumutaurira akomana ndo nyaya yatasangana nayo. Ndokubva tatanga kuita bishi, ndokubva tabata ivo vatinoti vamambo avo, jinda ramambo, vanova baba Chipandira. Ndova ndakatanga kusimudzira runhare. Baba Chipandira ndo zvaitika kumusha kuno, zvikanzi dzanzi 1 PM, 1 PM. Ndobva alright sabhuku ndapanzwa, ndibate exactly 3 ndokuudzai kuti zvinofambiswa sei. Shuwa takamirira 3 zvichikwana, baba Chipandira zvakamira sei, zvikanzi ndibate na half 4. Ndiri kudhiraivha, pane zviri kuitika, ndiri kuuya. Iyo isu taida kuti wauye waonewo kuti chiitiko ichi. Right, kudzamara vazongotiwo ndataurawo kwamambo. Saka mambo zvavachaita, vachatuma nhume dzavo 2 mangwana waone chiitiko ichi. Right. Ndikati alright zvakadaro. Ndo pese patakazoti vaveZBC News vaite sei, vasvike. Saka ndine urombo kuti ZBC yakazosvika kunze kwavira. Vakaita zvavakaita, tiri mumba. Toti ZBC wasvika, takazovhura futi Chitunha chedu. Misodzi iya achiri kuenderera mberi here. Misodzi yakanga isisabuda, asi mufi waidikitira. Airatidza kuti ari kudikitira. Kudikitira semunhu ari kuto aita basa rakaomarara. Right. Ini nasekretari wangu aiwa takazvipira, takati isusu hatidi kutaura zvemanyemo, toda kuita zvinhu zvekuona. Takanozvionera kuti zvamuri kuti kudikitira kumutarisa so aiwa hazvishuwa mufi waidikitira. Ndo chimwe chishamiso futi chatakasangana nacho. Ndo tiri kupfuurira mberi. Zvishamiso zviri kuitika munhu asati avigwa ari mumusha. Veukama vatiota hatisi kuziva kuti sei zviri kudaro. Imi mazvionerawo pamunhu sefoti. Vanhu vakazoronga kuita sei panyaya yekugezesa Chitunha chemufi. Right, nyaya yekugezesa kwemufi taimirira kubva kumachinda, kubva kuna mambo kuti zvofambiswa sei. Saka mashoko akazobva kuna mambo akati zvoni, ndakukumbirisa kuti mangwana varidzi vomufi vafambe patatu, pangava pan'anga kana pavabatsiri, vabvunzire kuti zvinhu izvi zviri kumbofamba sei, uye poitwa sei. Regai ndidzoke kumashure ndichiti pane mwanasikana wemufi, mwana wake wokutanga, aiva asipo, anonzi Forget. Aiva asipo pachiitiko ichi. Forget uyu akazosvika mushure mekunge wenews munhu adikitira adi neunguva dzaakasvika.
mwana wemufi ndongo dzakasvika ndokusvikoratidzwawo ndobva ndokuzvionerawo. Saka tamirira mangwana kuti vakanofamba zvakanga zvataurwa kwamambo zvezvi. Saka ndo zvakaitoita vakaenda kupi vakaenda kun'anga vakaenda kumaprofita vakasonzi chii kana makaudzwa? Ini vachinditsanangurira vakati kumaprofita kwavakanga vafamba vakanga vanzi ndezvedzinza, pane zviri kuitika mudzinza menyu. Rekwamai kana kuti rekwababa? Dzinza remhuri yese iyoyi kuti pane mukuwasha kuita kwabva mudzimai rekumudzimai. Saka nekufamba kwavakaita kumaprofita zvese zvekuchema nekudikitira zviye zvakabva zvaganuka. Ngatichiuya manje zvaganuka, vanhu vakazowirirana here kuti vochinoviga Chitunha? Ichokwadi, vanhu vakazowirirana. Madzitezo rakazoti no kuvakuwasha wavo isu tinoda $75 US yedu yatashandisa kutakura transport. Apo vairevera kutakura kwanga waita transport rine rekofini isina chinhu iya. Vakaichaja mari iyoyo. Nembudzi yeusavi nehuku mbiri. Zvinhu izvozvo zvakaitika. Mukati mukatipa zvinhu izvozvo, mukatipa zvinhu zvedu izvozvo ndozvinoita kuti tinoradza nama yedu. Zvakawanikwa here sekuti mambotaura kuti murufu rusati rwatanga takaona kuti papa pasina chekubata yanga iri ichibatira pamashisha usavi hwepanhamo? Zvakawanikwa. Takamira sokutungamiriri, tine ruoko redu rwatakaisawo ipapo kuti zvinhu zvireruke zvifambe kwane zvaidiwa nana baba. Hapano taakuda kuchino viga Chitunha. Chii chakazoitika kubva ipapo? Toti taakuti handei kumusha kwedu, chandoona chimwe chishamiso chakaitika ndechekuti trekta racho raiva rakatakura Chitunha rakaita puncture kana kuti kuponja. Asi papa mupesa zvanga chifamba yanga ichifamba hayo zvakanaka, raitoonekwa kunzi rine mweya mavhiri racho. Kubva pamba kudaida zvese. Tisati taenda ipapapo kuti vanhu vazotanga kudaidza tractor yekuti itakure mufi, vanhu vanotanga kunotsvaga kuti pacharadzikwa mufi wedu ndepapi. Hapana here zvimwe zviitiko kana mashura akaonekwawo panguva iyo? Hagona, asi kuti musha wakazomboti omei kuchera. Vanotsanangura kuti pane pakuchera, pane kana taakunogadzira iye pachiwani chedu yatinoti tonera iye. Vanoti kwanga kwakaoma. Vaitoshandisa matemo nematemo kuchera, kuchizera, tonera. Vasingazive tonera inocherwa sei? Kana tiri kunoku tinoita nezverudzi. Kunoku tinoshandisa yepakati. Vamwe vanoshandisa yeparutivi. Kuti munotanga machera gomba mamita akati then tozochezera kurutivi ndo inonzi tonera iyo. Yekunoku munoitawo sei? Tisatoita tochera gomba straight. Tasvika pakati patoona kuti mamita edu akwana, tinozoshepa panokwana kofini chete, todzika nesaizi iyoyo. Isiri saizi yakafanana nehwasha hwegomba wese. Togadzira panokwana kofini redu chete. Saka kuti ipo pakaucherwa tonera manje. Vanotaura vanoti ranga riri damba refu. Rave donga. Zvokuti takasvika ikoko pachiri kuchera. Matotakura Chitunha. Tatotakura Chitunha. Mushure mekunge futi tractor yaponja munze. Saka payakaponja makaita semakambopombera. Takabva netime dzedu takabva tatsvaga imwe. Takabva pabva imwe tractor ndokubva yatakura. Ndokubva yaenda. Yasvika ikoko tractor ini nemaziso angu ndakaona futi patractor yakazosvitsa ye. Yakazojuja oil. Kusha kuti oil yakayerera pasi pese oil. Zvokuti ini daiva ndiri ndini muridzi wetractor, ndaiva tractor yangu saimutsa itaiye kudhudza. Ndo chimwe chishamiso futi chatakaona. Saka tazosvika tonera yacherwa, pakuzoviga mufi wedu akachengetwa zvakanaka. Akachengetwa zvakanaka. Aiwa, handina chokutaura kutapudza kana kuwedzera ipapo. Mufi akachengetwa zvakanaka. Pakaitwa minamato, vakadzikisa veukama vakakanda ivhu vachionekana nenyama yavo. Mukukura kwenyu mane makore mangani sabhuku? Sabhuku anawa ne 41 years. 41 years. Aiwa, kana kuti president munoita nokuti makore 40 anonzi unogona kuvhoterwa. Makambosangana nechitiko chakadai here? Kwete kumaSly. Ichi chishamiso kwandiri. Chishamiso.
chokwadi. Tinotenda kunze kunge pane zvamungada kuwedzera. Makudzokawo kumakuva, vanhu vakaudzokawo zvakanaka sekuziya kwenyu vachidzoka kumbandi. Ichokwadi. Vanhu vanowanzoti kana vachinge vasiya mufi kumarinda, zuva rechimangwana vanowanzodzokera. Makavewo here mumwe vamwe vakadzokera makuseni acho kunoona kuti paguva parara sei? Ichokwadi. Ini handina kuzokunda kuendako nekuda kwemvura. Kukamuka kuchinaya mvura zhinji. Zvokuti ndakazoshandisawo foni kufona. Kuti nemvura zvakanzi no susu tanga tazoenda hedu chichi. Ndakazouya kumusha kuti komafamba sei vana vangu. Akati aiwa tafamba zvakanaka. Wakagowa zvinhu zvemufi ndiripo. Mai wewe kanzi mai wewe musarapa vana wakanongedzwa wakaita chikaranga chawo chese ndiripo. Nedheti renyaradzo rawo rakaiswa ndiripo. Tinotenda. Izvezvi mungatitenderere kuti tinosangana nemhuri yenyu muchichengeta yakasangana nerufu. Ichokwadi. Aiwa, tinotenda. Tine urombo nekushayikirwa namai. Mungada kutanga nokuti zivisa mazita enyu. Ine zita rangu ndonzi Melody Jack. Riri pachitupa senemu ndochoshandisa yako mama kuti tsingani. Imimi? Ndoitwa Forget Jack. Riri pachitupa senemu ndekwedu. Baba kuti kaberekwa. Alright. Kumukuma? Ndoitwa Brad Jack. Asi ndoitwa chitupa changu ndoitwa senemu ya mama. Alright. Tungoti simudzei mazwi handiti. Tinoti Mwari akunyaradzei. Uyo mweya wamama uzorore murugare. Tiri kusangana nekunzwa kuti amai munhu wawo akashaya zviitiko zvakaonekwa zviri kuratidza kuti amai vakafawo vaine shungu dzavo. Ichokwadi here kana kuti makazvionerawo here imimi kuti amai vakarara mubhokisi vakanga vachibuda misodzi kana kuti vachiyerera misodzi uye nekubuda ziya. Munhu mumwe anogona kutaura nemanzwisiro akaita nezvaakaona. Ini ndakanzwa pakuzvekubuda misodzi handina kuzviona kuzi ndaisakwanisa kutarira bhodhi. Asi ndakanzwa kuti kubva vachiri kumochari misodzi yaibuda, muromo wakashama. Manzuro andozviita vanhu vanoti kwai anenge akafa neshungu. Ndini ndobhiliva kuti zveshuwa shungu vaiva nadzo. Sekutaura neni vaiva nadzo. Ozi mukurwara kwavo ngavachingondibvunza kuti melo wasvika here. Vaida kutaura neni. Vauya kuno ndakanzwa zvekare kuti misodzi iri kubuda. Nevanhu vanga vachipinda vachiona vaiti zveshuwa misodzi iri kubuda. Then nechiitiko chakandakazoonawo tichiita board view. Pataimu yandakasvika ndina sisi wangu kumashure. Mama vakabwaira maziso. Zvekusweta ichokwadi. Ndakanzwa vanhu vakapinda vakuru vachiona. Wakati zveshuwa munhu adii asweta. Asi ini handinokwanisa kunoona kuzi ndaisakwanisa. Sisi Forget. Zvamakaona imini pamutumbi waamai. Musoro funga inini ndakasvika pano ndichinzwa nyaya iyi yakafanira yekurawa nemunin'ina wangu iyi. Ndakasvika ndakagara panapo. Ndafunga ndapinda vakapinda vechikuru vakapinda mumba. Vangotaurawo mashoko akafanana nenyaya kuti kufunga pakatanga pinda vazukuru vavo vese. Wapinda mumba wachienda kunobvisa munhu wachimisa munhingirikini pasi. Ndafunga vakataura vaiti panguva iyoyo ndopavakasvinura vachiita sei vachitarisa zvavaitarisa wabva ngotsinzina maziso yavo. Vamwe vaireva vaiti ishungu sematauriro azvikuti vaiti ishungu dzavanga inadzo kuti vaone zvanga vachida kukwanisa kuita sei kutaurawo. Ndofunga inini ndakabva ndasvikawo kuzviona inini handina kumbozviona kana zvekusweta handina kuzviona asi ndomatauriro azvaitwa sei yazvaitwa nevanhu asi inini handina chandakaona kuti ndizvo zvakaitika. Musingakwanisi kusvika ndakwanise kusvikako nekubatikana kuti ndikwanise kuvaona kuti ndizive kuti ndozvikuitika. Funga pakabuda futi tichiona bhodhi view nemunin'ina wangu handina kukwanisa kuti ndinatse kuvatarisa fesa nyaya kuti ndasingatombokwanisa kana kuti ndinise kuzviona asi munin'ina wangu ndiye akakwanisa kundiudza kuti mama wasvinura asi ini handina kukwanisa kuzviona kuti ndasingatombokwanisa kuti ndiite sei
ndizvione kuti ndiri munhu akabatikana kuti ndakarwadziwa singaiti zvakakana kuti ndivaone handina kumbonatsa kumbozviona asi ndomatauriro ezvaitwa kuti ndo zvakaitika. Zvinonzwisisika. Masvinuriro avakaita hakusi kusvinura sekusvinura vatiri kuita sevanhu vapenyu, asi ichi chiganda chapa chakangotamba kudai zvokuona kuti pane pamunhu akafa pane something chaitika mumastomach, kwete kuzosvinura sekusvinura kwatakaita isusu. Ndo zvaitika pamaita board view. Ndo zvakaitika maita board view. Ichi chakangotambadza zvatamba-tamba. Mukoma ndini bhaja ndinoti ndazongonzisa pindichi mumba watamuna mudii wangonzi uri mwana mudii. Une makore mangana? apa sofa ndine 19. 19. Alright. Sabhuku pane zvimwe zvamungada kuwedzerera, pane zvataurwa nevana? Ichokwadi. Ndichitanga nyaya yekuicherechedza kusvika patasvika pari zvinozvo. Ndinoda kukurudzira ruzhinji rweZimbabwe kuti ngatibatanei mukugara. Zvatidzidzisa kuti kana vana tine vabereki vakatibereka ngatiuye tichivaona, nyangwe zvazvo tichishayiwa. Ngatiuye tichiona vabereki. Ende chidzidzo kune veruzhinji nesu iniwo sasabhuku ndakura ndisingazvioni, but zvandidzidzisa kuti mukugarisana mubereki nevana batiranai, nyangwe zvazvo uchiwana kana uchiti mubereki anoda kuuya kuzoona, kunyanya panguva yekubatikana kwake kumuviri wake, vose vakatibereka vakadeura ropa rakati chavakadyara ndo chavanotarisira kuti chichandibatsira. Saka kana ndofunga nevenharaunda yese kwatinogara kuno vatoziva kuti mubereki anoda kuitwa zvakati, nekutiwo kumadzitezvara nekumadzikuwasha vanofana kubatana. Tatodzidza kuti mufi haafiriri. Chandinoona inini pamufi ndofunga kurara kwekwe, zvatinenge tichiita zvese anenge achizvinzwa. Chokwadi. Nakuona. Mashoko enyu nahanzvadzi kune vanhu vakabatsira parufu, tinoziva kuti mune mwana ane chikamu chaanenge achiita, ekutenda ndeyekuti ukudii kune vanhu vakabatsira, vane zvese zvavakabatsira? Inini ndinoda kutenda chaizvo kune vose vemunharaunda vakabatsira, nekuti taisazvikwanisa tiri tega. Tinoda kutenda vese vemunharaunda, machairman, masabhuku vakamira nesu pakuchema, nevose vakabatsira kuungana chichema mai vangu. Tinongoda kutenda kune vose kuti ngavasaitire isusu chete, asi ngavaitire nevamwe vose vanenge varasikirwa nehama dzavo. Tinotenda. Regai ndimutsigire uyu, ndoda kumutendera murume wake. Mukwasha akamira, zvinhu zvanga zvakaoma. Murume wemusikana ari kutaura, murume wake wakatumira 150 US yakauya kuzobatsira parufu rwamai. Mukwasha iyeyo anoda kutenda, ngaramba akadaro. Tinotenda. Chokwadi. Aiwa, tinotenda zvikuru. Mashoko enyu ekutenda tete forget. Ini ndinoda kutendawo masabhuku nemachairman nevose vakabatsira kuti kuta nenzvimbo dzakasiyana-siyana, uchiya kunotibatsirawo kuta kuchema amai vedu, nekuti tiri tega tanga tisingazvikwanisi. Saka ndoda kutenda kuti vakaita basa vakatibatsira zvikuru kwazvo, ende basa rakafamba zvakanaka. Dei vakaramba vakadaro masabhuku nemachairman nevaruzhinji nekubatana kwavakaita kutibatsira kukuta amai vedu, nekuti tiri tega tanga tisingazvikwanisi, taita vana. Saka ndotendawo nemashoko yakadaro nevose. Aiwa, tinotenda maita basa. Tinotenda. Nenda ngotsinirawo zvangu panyaya yekosvinyuku yawarakaita tisina munhu. Ndiani ari kutaura? Ndiri muroora wemai vakashaya panapa, hanzvadzi yavo dzimashondini. Alright. Murume wenyu anonzani? Inoitwa Taurai Tsingano. Alright. Taurai pfuurai mberi nenyaya yamuda kuwedzera. Inini ndinongotsinirawo ndichitaura kuti panyaya yekofinyuku rakauya risina munhu. Kofinyuku rakanonoka kugadzirwa. Ranonoka kugadzirwa nguva dzavakazoenda kuti vanotora bhodhi dzanzisaite, ndobvanzi hatikwanisi kupai bhodhi kwadoka, mosudzuka mangwana. Saka pekuti varichengetere panga pasina, ndobva vauya naro unokumba, vakazodzokera zvaamangwana kunotora bhodhi. Ndo mashoko angu chete anotoda ngozatsikidzawo. Aiwa, tinotenda. Zvichireva kuti hapana chikaranga changa chiripo? Aiwa, hapana chikaranga changa chiripo. Zvinhu zvakangoitika kuti risina kukurichengetera. Aiwa, tinotenda. Kupa kuti
amai vakanga vachibudawo misodzi uye nekubuda ziya. Makazvionawo ichokwadi vaibuda misodzi nokubuda ziya. Imi semunhukadzi zvakakuratidzai kuti zviri kurevei? Semunhukadzi ini zvakangondibatawo zvangu ndisingazoti zvinorevei but zvakandibata nokuti kune vanoziva nokuti pamwe munhu afa neshungu. Zvinhu zvinounza shungu zvakawanda. Imi semunhukadzi kune zvinounza shungu dzekuti ndafa, kwete nekuti ndanga ndichifanira kunge ndichifa kana kuti neurwere, asi pane munhu aguririra upenyu hwangu, pamwe andishereketera kana kuti andikanganisa kana kuti andiroya kana kuti aita sei. Imi mufungidzira kuti shungu dzakabva papi? Ini shungu ndiri kufungidzira kuti dzakabva pakuti pane andikudza nguva isati yakwana. Rwepiri ndozoti shungu dzinogona kubata mushure mekunge mwanasikana wauya akamira apa akanonoka kusvika nokuti vaimuda. Rudo runoita kuti kana panochatwa chaipo munhu anochema. Ichokwadi. Achiti ndakuenda kumurume. Shungu dzinowanikwa. Saka chatinodzidza ipapa takanangana nerufu rwaamai chii? Apa chatinodzidza apa takanangana nerufu rwaamai ndiri kumwanasikana ndechekuti kana amai vakutenderawo kuti svikawo nenguva wanikwa uchasvika panzvimbo nenguva, nokuti unogona kuvashungurudza wofa neshungu sokudai vaibuda misodzi nekubuda ziya. Aiwa, tinotenda. Isiri nyaya yekuti here munhu agurisirwa upenyu panzira anga achiri kuda kurarama, nokuti tinonzwa kuti kurwara kwavo kwanga kusina kunatsoti twasu. Aiwa, kwanga kusina kutwasuka. Saka zvinhu zvokungotiwo kana takagara mukati memanzvimbo unenge uchingotiwo vanhu vese tiri kugarisana usingasiti kune mumwe munhu anenge asingakufarirawo. Saka taingotiwo tiri munzvimbo hataisati kune vakavatarirawo. Nokuti vachitaura baba muridzi wemudzimai, baba vana vari kutaura kuti zvinoratidza sekunge vakarohwa nezvishiri. Ndizvo chaizvo. Nokuti kana ityira chaiva zvakaita zvairatidza kuti zvishiri, nokuti vakagumidza vakushona sezvinoita ducks vachibuda furo. Ndo chiratidzo chinoratidza kuti zvishiri kana munhu achinge arohwa nezvishiri. Ndizvo. Munhu anorohwa nezvishiri sekunzwa kwamunoita nezera ramave anogona kurarama here? Kushoma haararami nekuda kwokuti zvine zvisingatauri kwazvabva nako. Saka haararami. Aiwa, tinotenda nemashoko edu, tine urombo nekusangana nedambudziko rakadai. Aiwa, tinogamuchira. Tinoti Mwari akunyaradzei uye amai vazorore murugare. Ichokwadi. Tinotenda. Baba makadi? Ndinofara. Takubvisa heti kuti munatsoonekwa. Tine urombo. Ini ndonzi mukoma Sly. Tiri kunzwa nhoroondo yehama yedu yakashayika munharaunda inei. Tanzwa imwe nhoroondo. Pane here zvimwe zvataurwa nasabhuku zvamunofungidzira kuti zvanga zvichiitika munhoroondo yemhuri tisati tasvika muzuva ranhasi rineri, svondo rineri ratasangana nechiitiko chinoshamisa chemudzimai akashaya asi achizinga achibuda musodzi, iye achitonzi atoshaya achibudawo ziya? Zvimwe zvamunoziva maringe nemhuri zvamakasangana nazvo kana zvamakanzwa ndezvekuti? Ichokwadi mukoma Sly. Ndakaona chishamiso chinoshamisa pano zvokuti mashakira aita mai ava asi ndazvimbozviona. Ndombozva chizi kuno munhu agona kuti ana kuchema but zvochema kwamai ava zvokuti vakafika kuchipatara chavo chichema, zvokuti vakachema zvekuma 7 hours misodzi chingwerera chete. Ini tiri pano pamusha ndakachikurukurawo nababa ndiye muridzi womukadzi achindisana kuti achiti chimwe chiitiko chikuitika pano chekuti nekuti vana purezidenti adibongozozo manheru akasvika Chitunha vanati zvaravoda kurusa mukuwasha kuti wairegera mukadzi handisi zvezvo mufamily mavo. Saka ende paita indofunga kuti kuchemota kwachita mudzimai wangu inyaya yekuti mwana wake musikana wake wekutanga wakaitawo kudawo baba anonzi Forget. Musikana uyu akamira akarohwa kumwe ndobva aita vana ndobva apogara panapa ndokuzowanikwa ndobva asiya nomurume uyo akataura nayo ndobva azorohwa kushamva. Saka kushamva ikoko kwakarohwa uku mai ava vakazomutya pangu kuti vakarwara neziso
ndikuchitumirwa ndikubva tuma hanzvadzi yacho kuti noratidza sisi kuti mai vari kurwa kunoku. Mukadzi arambidza kuuya kunoona nomurume wacho. Vakafona haiuya, vakatuma munhu haiuya. Saka mai vakasvika pakuzorwara zvokusvika pakuti siya zvavaita izvi. Saka baba vati tofunga kuti kufa kwaita mudzimai pamwe inhave kuti vanga ine shungu yemwana wake anonzi first born, mwana wake woumhandara. Saka mwana uyu akazosvika panapa mai usiku tichiti mangwana mai vanogwa mangwana akatoziva mai anzwa kuti mai vafa ndopakatozouya. Saka taifunga kuti zvimwe zvichida shura raitika iri ndo zvimwe zvezvikonzero zvaita kuti munhu acheme anenge aide bundo mumwoyo. Saka ndozvo zvimwe izvozvo. Nokuti murume uyu aiti yanzi haugoni kuenda ikoko nokuti mwana wangu anozvikonzi uchaneziwa kuti anosvikoreiwa kunonzi kuda varoyi. Saka mukadzi aibvunza kuti ave kunoku, asi akazouya hake tichiti mai anogwa mangwana bhodhi yange abva kuchipatara manje atova pano nepazosvikawo usiku hwacho. Pane zvakambe zvaitika kuti mukuwasha wechipiri uyo azotaura kuti zvamukanzwisisa azotaura kuti aiwa ukaende ikoko vanangu vakazoroiwa. Zvichidakanganzwawo nomukadzi kuti ndakanozi munhu akozama achida namadzi kuti ndana vana vakati asi mwana mwakazodai mwakasifa akazodai pakutsanangura ipo paipa munhu anobata mashoko. Saka kuti achizoti mukadzi achienda kumusha kuna mai vake uyo anga akuchidzika badziro akuramba manje. Saka ndoona kuti ndo zvairambira kuti asaenda uko. Zvinova zvakazokonza kuti toti mufu akasifa ine shungu dzokuchemba kuchema kudaro mafungiro ose vanhu. Pane zvimwe zvamungada kuwedzera? Ndingangoda kuwedzera ndezvekuti kana tiri mumisha kudai zvakakosha kwazvo kuti vana tezvara navakuwasha pasina dambudziko raitika vanhu ngavafambidzane, vanhu ngavangoyanana zvisine kuti zvakamira sei, vanhu vachisikidzana mudzimba zvinobatsira kuti musoita dambudziko. Saka vanhu vamai kufambidzana munonzwisisana nokurumidza than kuti vanhu vanogara vakati uzi kwake vari zi kwavo musoita dambudziko rinoba muzosangana manje tiba mautaka kuti sei mata kuchiumiserana manje. Saka zvakakosha kuti vanhu vafambidzane. Ndo pfungwa dzangu idzi. Tinotenda. Zita renyu rakazara rizere? Ndonzi Lazarus Tenga. Tinotenda. Panapa ndiri murimi. Muri murimi. Aiwa ndimunoita kuti tigute mumasupermarket kwatiri kutaundi uko. Aiwa tinotenda. Secretary, tauyawo kwamuri zvekare. Toda kunzwisisa zvamuri kunzwisisa panyaya yehama yedu yakashaya munomu. Pakazoitika chitiko chekuti vanga vasinganzwa zvakanaka kekutanga, kechipiri pane mashura nezviratidzo akanga achioneka mazuva acho akashaya iwaya. Imi pane chimwe chitiko chamunoziva here chatingatarisa? Vataura zvokuti mwanasikana, imi murana secretary munharaunda, zvinoitika muno mazvi kupfuurei? Ichokwadi handiti? Makambunzwa here nyaya yekuti pane mashura nezviratidzo zvakaitika pakushaya kwemwana anga achitaurwa nababa vedu murima? Wangu ndinotenda mukoma Sly. Chekutanga rega nditaure nchiti mai vashaya mai jangu. Takashanda nemurume wavo kumakore anopfuura 10. Taienda kumba kwavo taiwirirana. Saka mudzimai wavo akarwara gore rapera. Akatanga kurwara riri ziso. Maziso aya akatanga munhu aitsvaira. Ndobva atosoro. Akaita semunhu atosoro munhu achitsvaira so. Ndobva atoita problem maziso. Ndofunga akasvika panguva kuti angasaone. Vaenda kuchipatara nemurume wavo akabatana maoko. Ndakasangana navo parodhi vachibva kuchipatara nemurume wacho. Murume wacho akatanga kuchema, mudzimai achema. Ndakabva ndabatikana kuti ko chichaitika wajangwa mukadzimai wangu anga achitsvaira. Angoita semunhu atosoro. Asi akuti dambudziko remaziso ndingaenda kuchipatara vakarapwa vakati sei. Asi masiwo haana kunyatsopora zvakanaka. Akatora nguva vachitambudzika nyaya yemasiwo. Vadzoka kuno vatora nguva funga mwedzi miri kana ingapfuure mwedzi miri mazuva akatora vachitambudzika nemaziso. Vakazotanga vakutanga kuona zvishoma nezvishoma vakutanga munhu ari nani. Saka vakazenge vakuda kuchikwidza kuti vaedze kuita basa sepamba semudzimai kuti aitewo basa repamba. Vakuchekawo muriwo kusuka migomo yocherera mvura. Saka ndopa vakazoita chitiko chekuti vakazosangana nechitiko chekudona kuti kunge dzungu ndobva vadona. Saka murume akazoona mudzimai ati adona kudaro pakasagorona kuhospital. Iyo shondora pazosvika pakushaya iri. Vaenda kuhospital. Vaenda kuhospital vana kugara kwenguva refu. Vanongogara kwezuva rimwe chete handizvo. Vakarara zuva rimwe chete kuhospital ndobva vashaya. Kushaya kwavo kwakaita manesi vanoti vachitaurira amai vemufi vakaenda kunotora baba vemufi vakanotora bhodhi. Vakati tambomira kuisa mwana wako mumochari kwenguva yakati rebei nekuti anga achichema misodzi. Asi taita matesti kuratidza kuti munhu afa. Manesi vakagutsikana kuti munhu afa. Asi chavakashamisa chekuti ari kuti aura machidi achibuda misodzi.
saka mufi akazosuka kutakura kuya kunokumba nesu takazokuziviswa ndozokuitika zvitiko zvaitika takafudzivisa makurukota amambo tikati tingagone kuti veukama zvakavaremera kuti vaenderere mberi nebasa kuti vangasati vazviona tikazivisawo makurukota mambo akati aiwa tazvinzwa tirega tifonere mambo tivaudze mambo akati zvinogona kunge riri dambudziko rekuti vakanganisana paukama hwavo ngavatange vafamba paukama hwavo nzoti chii chiri kuitika pamwe vakati zvavakaita vakatsanangurira kusvika mangwana acho vakati zvidi dambudziko rapi rapera kuti kuchema misodzi nekudikitira kwanga achita munhu rapera vakati mamutitendera here kuti tinoviga rikati kana mawirirana semhuri sati kupe mvumo yekunoviga mufu wenyu imi kana mawirirana semhuri zvaitika zvati zvapera endai munoviga zvenji mufu wavo ndofunga basa rekuvigwa kwemunhu rakaitwa takaenda kumakuva tikanotsvaga guva pekutanga rakachereka zvakanaka asi vakomana vasvika patonera ranga raakuramba kuchereka ratoome takatora nguva yakatirebe vakatozobvera vakuchera nedemo zokuti kana pikicha yanga sakwanisa kuchera vanga vakuchera nedemo aita zokutema nedemo pasi pachi pasisachereka kuita zvishoma nezvishoma kusvika ningirani isisi tiri kunokumba kofini yabuda kuenda kumakuva kune mudzimai akaita sei arohwa nezvishiri kana kuti ahakire isu pacho vanhu tinoti kuhaki kuhuka kusei arohwa nezvishiri kofini yabudiswa panze vapedza board viewing yavo takazonzwa sabhuku akushiri sabhuku huya kuno sabhuku ndobva vaenda ndakasvika nasabhuku mudzimai anga akabatwa nemuprofita anonzi bhanda talend bhanda anga akamubata roko achimunyengetera ndonati aiwa imi chii chiri kuitika anzi ahaka zvino asi muroora ndakati musiyai ataure pamwe zvinogona kunge mufi ahaka nekuti mugurukota ramambo rakati kana pane zviripo unogona kuita mumwe munhu anogona kuhaka kutara dambudziko rezvaitika ndonati chimusiyadi ataure bhanda ndobati manje muroora anga kutora matare mushamana atezvara anozonzi pamwe wadi wavananga uri pane zvinoitika igati zvipfuudze tozoona dambudziko rake unofamba sei tofunga mudzimai akanyenzonyengeterwa ndobva ati ndaenda chinhu ichi chakataura pamudzimai kuti ndati ndaenda nokuti mandinyengetera ndobva yai tadzoka kukofini redu watakura kukofini tiri munzira kuenda kukofini tirakita yekutanga yange ndiyangu tirakita ndakaprovhaida tirakita yekutakura mufi yakaponja tanga tatungamira kari nemotabike ndakazonza foni yasvika ndakufonda naatsinga noti maneja muri kupi ndakati ndasvika kumakuva zvanzi tirakita yadi yaponja tipe imwe tirakita yanga yatakura vanhu yanga iri kumberi ichidzoka tirakita yakabva yadzoka ndobva yatakura kofini riri ndobva taenda tirakita yepiri yakazoponge taakumakuva takazowedza zvedu vhiri taakupomba takuda kudzoka asi yakatanga kudonha oiri zvisati zvamboitika yakabuda oiri funga oiri yakawanda ichierera ndobva tadzoka kupi kunokumba ndochitiko chakaitika tinonzwa kuti pakushaya wemwanasikana mukuru akambofukunurwa chii chachaitika kuti ambovigwa ozofukunurwa pakushaya kwemwana wofogeta anova mwana musikana mukuru waamai vejango vekushaya takanzwa kuti mwana ashaya kumakuva kwevana hakuendwa nevanhu vakawanda kunoenda munga murume mumwe chete nemadzimai ndo vanoenda kupi vanoita zvavanoita vanochera guva remwana mudiki rinochera zvishanu zvishomanani kunga zvisingapfuure mabvi ndobva afusirwa saka mwana ari kuzunzi kune vakazoenda kumakuva vakati vaitsvaga vanhu vaitsvaga minyoka vanhu vaitsvaga chii zvavaitsvaga vanhu vaivhima here vakazoona mutumbi wemwana uri panze wafukunurwa kubva muguva nehembe dzake dzanga zviri panze asi munhu akanga asina kuora asi munhu akanga avigwa airatidza kuti haana kuti hana unga ashata zvakaonekwa mushure memazuva mangani kubva muzuva zvinenge zvakaita mazuva anenge 2 kana 3 ndizvone mazuva anga kwana mazuva 3 munhu anga avigwa paakazofukunurwa saka imimi sasekretary wasabhuku nana sabhuku makaita sei kwave nechiitiko chekuti munhu akanga akavigwa iye zvinezvi awanikwa akati yangarara pamusoro pevhu panguva iyoyo tanga sati tapinda pautungamiriri pane utungamiriri hwakanga huripo asi chii chakaitwa hapana zvavakaita ndofunga vakango nekuti panga tisingazivi kuti veukama vakavazivisa here nekuti kuno tinoti veukama mukanozva munenge mawana sabhuku haatongi makuhwa sabhuku anotopirwa neveukama kuti taitika zvakare tisingazivi kuti veukama akanga vapira here kuna sabhuku akanga ari panguva iyoyo aiwa tinokureva kuti mwana akazovigwa zvakare akazovigwa zvakare ndobva zvazongoperawo zvakadaro nemasira amunoita tichiri pachiitiko icho chichi pane zvimwe zvamungada kuwedzera zvamungati masira tiri pachiitiko icho hapana zita renyu rakazara zita rangu ndonzi Isaac T Karira Hongwe chidanho chenu kunoku ndakamira sasekretary muvillage paCreekside tiri muward 5 mudunhu ramambo masembura ndomunzvoma tiri mubindura district aiwa tinotenda chidzidzo chatinoona panyaya yakadai ndechekuti chii kwamuri secretary chidzidzo chandinoona panyaya yakadai ndechekuti zviitiko zvinoitika mumusha pane chinenge chakonzera saka kana zvazoitika vanhu ngatigarei pamwe chete tofamba semhuri chingava kumapostori kungava kune chikwe chivanhu nekuti dambudziko iri togona kuti tirapera asi hatogona kuzosangana naro nekuti zvinhu zvaitika zvisati zvamboitika nekuti munhu haafa haangadikitire
takapinda mumba takaona chitunha chakadikita semunhu ari kushanda kuti dikitira chaiko chaiko ende patakatakura bhodhi yetichena yekumakuva handakana kumboona kana nhunzi dzaitera munhu akarara mumba 2 days kunzi kwaipisa anamboona kana nhunzi dzakatera kana kunzwa kuti munhu ashata hapana munhu haana kubva ashata bhodhi yacho ndochiro chatakaona chocho. Pane zvekare kumashoko ari kubuda pane imwe nhepfenyuro yakatanga kuuya kuno kusati tauya isusu yekuti pane pakambonzi zvaari kudikitira ari mubhokisi ngaamboburitswa amboiswa panze pari kuzonzi chitunha chakazosvinura. Mune idea nenyaya iyo? Pachakazonge takasvika pakasvika venhepfenyuro imwe vakauya kuzotifenyura takashedza takapinda mumba takawitnessa zveshuwa inina sabhuku takavhurirwa kofini takavhurirwa mufi tikamuona zveshuwa akadikitira takati izvi mashura asi zvakazoitika kumashure hatina kuzodzoka futi kupinda mumba. Manga musese tanga tisisipo. Aiwa tinotenda. Regai titaura nababa vemudzimai akashaya vauya handiti tinotenda. Baba makadi zvenyu tiripo taura henyu sabhuku. Pamusoro regai nditsigire ndichidai so panyaya yekunzizwa nechitunha chinonzi chakabviswa mukofini chiiswa pamachira kuti chidai. Regai nditsigire isu nasekretari wangu tabuda taona chitunha chadikitira ndonguva dzatakazobuda mumba ndopatanga tatendera hedu kuti makasununguka henyu kuti muchigeza chitunha chenyu. Isusu zvakaitika izvi tanga tisipo asi ndakakwanisa kubata hanzvadzi dzechitunha vana wababa Tsingano vandimire nawo apo. Nai baba mashoko andakunzwa kuti mufi wedu wasvinura ichokwadi here zvakanzi no zvakanaka baba mukuma mombe yaibuda achinzi anyemwerera kana ai baba mashoko andikunzwa kuti hanzi mufi wazonyemwerera ichokwadi here zvakanzi no zvakanaka baba kunyemwerera kwete manyepo asi kuti asvinura nguva dzaasumudzwa asvinura nguva dzaagadzikwa pasi ndobva atsinzina automatically haana kunzipa akasvinura akazonovharwa maziso kwete akasvinudzwa ega achibuda mukofini achigadziswa pamachira ndopandonda kutsinira nematambudziko katsama akaoneka mungatsinira kuti akashaya uyu ndiani wenyu? Akashaya uyu ihanzvadzi yangu anova wenumber 4 mukuberekwa mumba medu. Mumba menyu muri mhuri yekwani? Tiri mhuri yekwatsingano. Yekwatsingano. Sibera henyu padhuze tichinzwanana. Mungatsanangurire zvakaitika zviri kutaurwa nasabhuku izvi makazvionawo sei nemaziso enyu? Tinotoone matambudziko nekushakirwa nehanzvadzi yenyu. Matambudziko aya ndakasangana nawo matambudziko akandiomarira zvakanyanyisa kusvika pari zvimusoro zvokuti kana pfungwa dzangu hadzisati dzagadzikana panzvimbo kuburikidza nekuti hanzvadzi yangu ichirarama kurwara kwese kwaiita hakuna chaaindivanza aindiudza dzimwe dzenguva ndaiona neni through situation kufamba kwaita ndichimubvunza kuti hanzvadzi yangu ndikuona unenge usina kusununguka chii unditsanangura dano ngoti ndiri kurwara ndakadai. Infact kurwara kwake kwese kwakatangira kubva mukutsvaira kwambotaurwa nasekretari akatsvaira akaita semunhu apindwa nedust mumaziso ake ndobvumaita senge mapinda akajecha muziso tichingotioma ndezvedambe kusvika rangoramba dambudziko richipfuurira mberi chikudzidzisana kuti hanzvadzi ita kuti uende kukiriniki unorapwa. Chokwadi pakatorwa kanguva kanenge kakati ndobva wazosumuka nemurume wacho wakaenda kukiriniki ndokunorapwa ziso riya ndobva wadzoka kumba ndobva sezvaita kunge zvaita zvakanaka ndobva agaragara akazoti ruoko rwangu ndizorwadza iri same side yanga side riboshe rundirwadza madii kumboenda kuchipatara kana kuti kuenda kune wemweya vanokwanisa kubatsira hanzvadzi. Ndofunga aisumuka zveapo neapo aidhireya kuenda kwandaenda mutumira kuti aende kumaprofita ikoko kuti anobatsirwa. Aizoti akaenda obatsirwa odzoka ndobvunza hanzvadzi yangu abatsirwa ndabatsira zvanzi kuti andondapiwa namato ndanzi ndoshandisa ndakadai alright togaragara akazodzoka futi raziso riya raakurwadza hanzvadzi chidzoka futi kuchipatara ndobva waenda kunova kukiriniki avaenda kukiriniki ndobva wawanikwa bp yakakwira
ndobva wanzi no munofanira kunge muchienda kuchipatara chaiko. Ndobva wazoenda kuchipatara chebhindura vakanobatsirwa ikoko vakaonekwa nachiremba vanzi munofanira kuzodzoka futi zvakare vangopiwa matreatment tablets vakapiwa ikoko. Wadzoka kunokumba vakashandisa zvavakashandisa matablets vakupiwa vakaita nachiremba. Ndobva yapera matablets aya dambudziko roro harina kupera rakapfuurira mberi. Ndobva wanzi ndikavati ko kuchipatara kwamamanzi munofanira kunge muchizodzokako makadzokako here. Zvikanzi tsano wenyu ndo vakaenda. Tikati aiwa ko imi maigotumira tsano wenyu seiko kuti vaende ndiwo kuchipatara ndiwo vakanga vachirwara here. Mukwasha akazodzoka ndakuzomubvunza ko inimi mamaenda sei nekadi kuchipatara, handiti zvada murwere wacho aripo here. Zvikanzi no ndanzi ndadzoswa ndanzi vanofanira kuuya ivo vega. Ndobva vagara vakadhireya chinguva ko muri kufunga sei nenyaya yekudzoka kuchipatara. Tikati mari yacho ndoiri kutinetsa yekuti tiende kuchipatara. Alright, kana zvadaro moti dambudziko racho ropera sei kana musina kudzoka futi kuna chiremba. Vakati ndichaita plan yekuti nditsvage mari ndiende nawo kuchipatara koko. Vakadhireya vakazorwara zvakare. Ndaiona sekunge asimba hanzvadzi yangu but kusimba kwacho hapana. Ndoda kuti haana kana kufamba kwaita kana pamba pangu chaipo aitadza kuti asvikepo. Aingochora mabhi akangogara ari pamba pake ipapo. Tichimuti ko hanzvadzi yangu ko sei usingadi kusvikawo pamba unongotasanudzawo makumbo uchiita exercise uchifamba. Akati ndichauya. Alright. Takagara tichingorarama tichikudai. Ngatidzokera panyaya yenhirikini yemusi wakashaya hanzvadzi yenyu. Imimi kurudzi kwenyu kana munhu achinge ashaya muchifungidzira kuti pane zvinenge zvaitika munoita sei? Vamwe vane zvavanoita kuti munhu aite yakunzi mazano go back to sender kuti ngazvidzokere kune munhu kana kuti amukanganisa. Pane zvamakaita here musemuri? Tiri ipapo mukana wacho hatina kukwanisa kuti tigone kuva tinofamba tichida kuti tiri se go back to sender nekuda kwekuti veukama vazhinji vandanga ndakakutana navo panguva iyoyo vakasimuka nezuro vese vakaenda vese. Tinonzwa futi zvekare kuti pane chiitiko chekuti vanhu vakarara pano pamba pane bhokisi rakanga risina munhu mukazonotora Chitunha zuva rinotevera. Chikaranga chinoti zvinoitirwei kurudzi rwenyu? Kurudzi rwedu hazvina zvazvinoitirwa asi chakaitika ndechekuti mukwasha wangu anova ndiye akafirwa uyu muridzi wemudzimai uyu. Mushure mekunge mudzimai wake ashaya kuchipatara ndaibatirana nehama dzangu dziri munin'ini ari kubhindura nedzimwe hama dziri kuglendale umwe wachona uri munharaunda yebhindura neharare. Ndaibatirana navo vachindiudza mafambiro avanga vachiita. Musi iwoyo taifanira kuti titore board time ndiyo yakatidhireya. Takatsvaga mari yekuti munin'ini wangu akanditi mukoma nhasi toda kuti tiuye neboard kupurazi kwamuri ikoko kunova ndo kwandogara inini. Saka ndikamuti alright, nyaya yemapepa kugadzirisa ine. Akanditi mapepa aihonga ndiri kugadzirisa. Ndabva kwasara kuti ndichienda kwaDA ndinopiwa burial. Alright, saka nenguva dzacho dzaindifonera idzodzo dzanzatova kumasikati kuma1 2 ndotaimwa dzanziri. Right. Zvamira saizvozvo inini kuno kumunin'ina wangu anga asiri kuziva kuti ndine umwe urongwa ndarongawo wetransport yokuti bhodhi inenge auye sei kuno. Tinoda kusvika panyaya yemubvunzo wandabvunza kuti bhodhi makauya nebhokisi kunoku risina chinhu rikarara mumba riri kuseri kweketeni musina bhodhi, vanhu vakarara vachichema vachifungidzira kuti mune munhu.
mukazoti mukwasha uyu aone mudzimai wako ichokwadi here? not icho hachisi chokwadi chekuti mukwasha akashedzwa kuti uyaone mudzimai wako ipapo handitenderani napo. Asi kuti bhokisi rakauya haro risina chinhu hazvina kana chikaranga chiri mukati. Alright, hatidzokerei futi panyaya yekuti pasi rino rese sevanhu vatema kana tikafirwa nemunhu tinofamba semhuri. Makafamba here semhuri kuti mutsvage kuti chiri kuita kuti hanzvadzi yenyu aburitse musodzi iye atisiya chii? Hongu takafamba semhuri tikaenda kune vemweya vakatitsanangura kuti hanzvadzi yenyu kushaya kwayaita yasha ine shungu dzinova idzo dzokuti munhu akaita seunge ambonyikidza mukurarama kwake papoindi anga asvitswa yacho kuzosvika tazotora nenguva. Vanhu vemweya havana kutaura kuti ishungu dzei? Vanhu vemweya havana kunge vatitsanangura kuti ishungu dzei, asi vakavatitiwo munokwanisa kuva muchipfuurira mberi kuenda kune vamwe vemweya vanopfuurawo maonero yatinenge taita usine kuti isusu parizo kuti ndizvozvo zvandaonesa pamweya munotadza kutendera kuti sechokwadi nekuti ndiri mumwe chete muzvazvo. Okay, Tsamba kune kumwe kwamakazoenda here Tsamba? Hongu parizo not hatina kumwe kwatati taenda. Asi munetarisire kuti mugozofamba muchinonzwa kuti zvakafamba sei? Hongu tinetarisire kuti tichafamba tozonzwa kuti zvakafamba sei. Imimi sehanzvadzi yemufi, mashoko enyu ndeyekuti kune ruzhinji rweZimbabwe rwakateerera iye zvinezvi maererano nedambudziko ramasangana naro rechiitiko chekuti hanzvadzi yenyu munotendera nazvo kuti yanga ichibuda misodzi iri mubhokisi handiti? Hongu ndinotendera nazvo kuti hanzvadzi yangu yabudisa misodzi iri mubhokisi. Ko panyaya yekubuda ziya? Panyaya yekubuda ziya ndinotendera nayo. Munotendera nokuti mudzimai wenyu ari kunzi nda kuti mudzimai muchandiregerera hanzvadzi yenyu akambosvinura? Hongu ndinotendera nazvo kuti akasvinura. Chiitiko ichi chakaitika nini ndiripo kuburikidza kwekuti pachikaranga chedu toti isusu hanzvadzi yangu mwanakomana wangu inini ndiye anotendera akasununguka kwaari kana pachinge paita matambudziko kubatsirana naye. Saka ndine mwana wangu iyeyo nemwana wamukoma wangu inini nevamwe vasikuru ndo vakanopinda mumba imomo tichitino kuda nekudikita kwaari kuita ari mubhokisi imomo. Dzimwe dzenguva makamanikana mubvise imomo mumuise parutivi, ndokubvisa kwakaita mubhokisi imomo achisa parutivi akasvenyura. Haana kuzovharwa maziso kuti namasawira kuti amuvhare maziso kuti semunhu anga asvinwa akazongotsinzina futi zvakareka. Maka muchifambira mapepa imi handiti kubhindura hospital kumaivepo paifambirwa mapepa? Vaifambirwa mapepa handaivepo, ndaingokomunita nemukomana iyoyo pafoni anova ndiye munyina wangu ndaikwanisa kubatana naye panguva iyoyo. Mufi hanzvadzi yenyu ari kubuda ziya riri kuyerera, misodzi iri kuyerera iri mitsva chaiyo chaiyo. Vana chiremba vakataura here kuti munhu ashaya kuti munhu anga akarara? Vana chiremba vakaona asati abviswa munhima paanga afiri pambedhi, vakaona kuti zishwa munhu ashaya afa, asi chakavakachamadza ndechekuti aibuda misodzi, airamba achingochema. Saka vaya vakaona pangotora chinguva chakareba vatestawo semaziro avanoita pabasa ravo kuti avagutsikana zishwa kuti munhu afa, asi ari kuramba achingobuda misodzi. Maiwirirana nehanzvadzi yenyu imimi, maitaurirana naye zviri pakadzika pemwoyo wake, zvigumbu zvaakasiya akuudzai ndezvekuti chii asati ashaya mazuva ranhasi? Ndichiwirirana naye hanzvadzi yangu tichirarama saizvozvo, zvigumbu zvaaisangana nazvo, chekutanga chigumbu chaainacho ndechemwanasikana wake anonzi Forget. Akabudawo akapindawo muwanano akaendawo kune imwe nzvimbo yeshamba kunova ndokwaari kuraramira ikoko mwanasikana uyo. Pamazuva airarama mai vake vakatumira shoko kuti no, ndarwara uya uzondoonawo. Iye haana kuda kuyazovaona panguva iyoyo. Tikazotumira mukomana anova ndiye mwanakomana wemufi uyo anonzi Bright, akaendako achishandisa foni, vachibatana pafoni.
vanokwira dhora kubva mubhindura kuenda kushamba, asi asvika mushamba akange achibata nayo pafoni, foni yaingokola asi iwo ngasingadayiri foni. Komana yakasvika pakudzungaira ndobva adzoka saizvozvo ndakazomuona amangwana acho ndikamuti ko nai muzukuru wakadzoka zvakanzi kudiko nehanzvadzi yako, akanditi no sebo handinakwanisa kuva ndichisvikako nechikonzero chekuti ndakashaya kuti ndofamba sei nekuti handikuziva. Wati haukuzive saka chii chakazoitika, no ndaibatana navo pafoni, foni yavo pakutanga ndaibatana kubva ndiri mubhindura tichidara navo. Ndasvika mushamba foni yairinga asi asanga isadaiwa, kusvika akazodzoka kuno. Rwepiri ndobva tazomutsvagira akazoenda namukoma wemurume wehanzvadzi yacho iyo, akanomuperekedza akati no ini ndokuziva handei ndokuratidza paanogara. Wakaendako vasvika kuya vakamutsanangurira kuti no ndozviripo mama wavo warwara, saka vari kutiwo munofanira kunge muchisvika kumba muchionana navo. Iye akatara zuva akati no ndichauya musi wakati, unova ndoo musi wefriday, ati after weekend inotera pamberi pacho ndopandichauya kuzovaona. Paipapo rakasvika zuva rere vakatarisira kuti ano pamwe anogona kuuya achiuya achindoonawo, haanokwanisa kuva achiuya. Pesa apa anozoya akazoya parufu. Akazoya parufu. Pakuunganidzwa kwevanhu vachitaura kuti pane here anofungidzira kuti angave nechigumbu namai vake kana kuti hama kana murume, kana kuti pane here mashoko akabuda anoratidza kuti zvishuwa shungu dzanga dzine hanzvadzi yenyu dziri kubatana nemashoko ekureurura kuri kuita vanhu. Hongu ndinotenda nambo ndichiti kuya kwakazoita mwanasikana oyo asvika kuya kwakati haana kusvika straight pamba, akanosvikira panext pakaitikira nhamo dzachena ipapo. Ndakazongoudzwa ndiri papo, ndakaudzwa nemwanasikana wangu akanditi no baba forget auya. Ndikati ari kupi? Kadza ari panext apo, asi achitumira munhu achiedza munin'ina wake kuti ataure naye vari ipapo. Ndakazotera tikaona munin'ina wacho achisvika paanga ari, vakatanga kuchema vakabatana maoko. Ndikamuti ko chirudzii chamuri kuita naye forget? Ndopaitikira nhamo here pawasvikira apa? Pamba pamai ako haupazivi here? Unhu wakadaro so handiude. Kana uchiziva iwewe kuti wakaberekwa namai vakakuita kuti uone nyika ino, haufaniri kuita munhu wakadaro. Kana uchiziva kuti unomo muitiro wokuziva kuti wauya wasvika kuti hauda kuona namai ako kuti vaparara, uchauya totaura. Pavakasvika vachizochiitawo body viewing, pane zvakaitika here zvatingati anoratidza kuti mashura uye amai vane shungu naforget nekusauya kuzoona amai vachirwara? Tiri ipapo chakandiratidza kuti vane shungu dzavo pamusoro paforget ndechekuti kusvinura kwaakaita ikoko iye akanga auya panguva idzodzo. Saka auya panguva idzodzo tikamuti nhaye forget muzukuru, chiona mama wako vari kungobuda misodzi, ko zvino zvaakudikitira. Saka kuda iweyo mama wako vaigara vachindiudza nenhau dzako iweyo. Saka chigumbu chakanyanya kukurisisa chandaona nini chiri pauri iweyo, because unowa ndiwe dangwe ravo mwanasikana. Vakafa vane shungu newe zvakanyanyisa sekuti vaonane newe, kuda mwanga nemashoko yaati vagone kuva nokusiyirawo, asi haonana nezuva rimwe chete ravakauyawo vachirarama panyika nguva yavanga vachirwara iyoyo. Alright. Pane zvatataura, pane zvimwe zvamungada kuwedzera here zvakapupurwa ipapo? Chandingade kuwedzera, pane zvakapupurwa ipapo hapana hangu, asi chiripo ndechekuti ini ndakangobatikanawo nekushaya kwati hanzvadzi yangu pari zvino, kubudikidza nekuti pakazongobudawo rimwe shoko kokupedzisira tisati tapinda pabody view. Pakabuda shoko rekuti ini dai kwankuri kuti rufu rwaitikira pamba pangu paigona kuwanika paine vanhu vakawandisa munzvimbo imomo, paigona kuwanika pane vanhu 4 chete.
saka chikundirwadza ndechekuti handizivi kuti mukurarama kwangu munzvimbo ino ndakauya mugore ra1999 handizivi kuti mukurarama kwangu kwandaita nguva yese iyi kusvika pari nhasi ndine munhu wandakanyanya kutadzira zvakanyanyisa kuti akatarisa tsoka yangu pane ndakatsika anonzwa kusembeswa nayo kana kusada kundiona saka iko zvinozvi ndaomerwa neupenyu kuti ndorarama sei munzvimbo inoyi pakataura mushoko rekuti ndigarisane nevamwe zvakanaka hanzvadzi yenyu yakanga isingaende kunhamo saka handiziviwo kuti zvese izvozvo zviri kubatana kuita pachinhu chimwe chete chekuti inini pamugore randataura gore ra1999 kusvika pari zvino kune vandaikagarisana navo vakaendawo kozeta wamo wakazouyawo tichingodara munongoziva magariro vanhu kune vanouya vachienda saka ndive vamo vaishoma vandakagarisana navo kubva mugore ra1999 kusvika pari nhasi varipo vanondipoporera kuti inini mugata kana nevamwe mafamazi vakauya vanova ndivo varazasitenga vanondipoporera upenyu hwangu kuti no hongu zvinowanika zvinooneka handikwanise kufadza munhu wese mukurarama panyika asi ndine vapopora anopoporera kuti no mukugarisana kwangu handina hondo kana kufungira mumwe munhu kuti no uyo ane zvakati mukurarama kwake kwete handiko. Aiwa tinotenda date rememori avepo sorry date rememori renyaradzo date renyaradzo wangu riripo richange riko rini kana muri kurirangarira richange riri pamusi wa18 May 2024. Aiwa tinotenda maita basa nokutipa mukana wekuti titaure nemi pano paSly Media tichitiwo mwari akunyaradzei padambudziko ramakasangana naro. Chikonzero chatinoita interview ndechekuti vamwe vanhu vadzidze kudzidza kugara nhakaona dzevamwe vanogona kuzoziva kuti aiwa vanhu vanofanira kugarisana zvakanaka. Izvi zviitiko zvinogona kungoitika kune munhu wese usina kumbozvitarisira. Tinotenda tachikumbira kuti titaure nemukuwasha wenyu. Tinotenda zvikuru. Uyai nemi baba avasvika sister ndiani? Sister ndiwe treasurer wekomiti yedu. Alright pakanaka ndochinjira imbomira nechaso. Alright aiwa pakanaka. Nematambudziko kababa Zvakaoneka. Ndimi bataimaratoni mbijana nematambudziko baba Zvakaoneka. ndimi makasangana nekusiyiwa nemudzimai wenyu. Chokwadi. Nhau dzanga dzichitaurwa nevamwe makateerera. Isi takuda kungoti titaure zvimwe zvinogona kunge zvasiyiwa nevamwe apa tichitangira panyaya yekurwara kwemudzimai wenyu ndimaive naye mazuva ese. Chii chakaitika muchidimbu? Chakaitika muchidimbu. Imi zita renyu rakazara munoitwani? Krabo. Ndo first name. Kose name? Jangwa. Baba Krabo Jangwa. Mudzimai wenyu akasangana nedambudziko rekurwara rinoita sekunge pane zvinhu zvakamuwira. Mungatitsanangurirawo zvizere kuti zvakatanga sei? Mudzimai wangu akatanga uri musi weSaturday. Aicheka muriwo akagara muvharanda akati baba womwana uruoko rangu ruri kudzimba. Ndati uruoko ruri kudzimba zvanzi ndati no uruoko kana richidzimba chindipai dhishi rino muriwo rinobanga ndicheke. Ndobva wasumuka ndobva waya muberere mekicheni mwana ngandiri ndakagara ndobva wandipa wabva wadzoka wakaenda kunogara muvharanda muye. Wakagara muvharanda muye zvanzi baba womwana ndakunzwa dzungu. Ndakati dzungu kuchachidzwai madzimai? Asi hamuna pane zvimwe zvinhu zvamajaire zvinopoiseni zvazvanzi hapana chandambodya pandamuka. Ndichidaro zvazvanzi izvozvi ndakutopiswa miri. Ndati futi zvazvanzi ndati akomana wedu we ko Mwari ada kundiita sei kwamuri? Zvazvanzi mheno zvazvanzi izosiwo musoro wakuita sei wakutema. Saka mhanyai munonditsvagirawo mapiritsi. Ndakati warume we kozva ndava yei? Zvazvanzi mheno ndobva wasumuka wabva waenda mumba wabva wasvika kunorara pamubhedha. Warara pamubhedha zvazvanzi baba womwana ndikuda kuzvibatsira kurasa mvura. Ndabva ndatora bhaketi remvura ratinogezera muchinjausi ndobva ndavagadzikira wabva warasa mvura.
ndokubva waenda kunorara pafloor. Warara pafloor wakarutsa kujucha marutwe kubuda furu. Right. Zvanzi saka right chimhanyai monditengerawo mapirisi. Ndabva ndamhanya kunotenga mapirisi. Ndatenga mapirisi ndakazorangarira ndakati no, dambudziko iri zvinofikira kuva zviri zvishiri zvawarowa. Saka bheta ndonotsvaga maporofita abatsire mudzimai wangu. Ndabva ndamhanya kusvika kumaporofita kuna Romosi. Avhata aiwa endai munoona Puro avhati ndadzokai munoona Romosi. Vakurambirana nekurambirana. Ndabva ndati too late. Ndanonoka. Ndabva ndadzoka kunozivisa atezvara ndabva ndavaudza kuti maporofita yaita sei yaramba iri kungorambirana. Zvanzi naatezvara saka moda kuti tiite sei. Ndabva ndati baba zvatingatoita apa izvakuda kuti maporofita achishandira tione kuti zvakamira sei. Ndabva ndatenga peturu pamba pababa waIsmail. Ndabva ndafira mumotobheki. Vabva vaenda kundidaidzira abhanda. Vabva vauya zvazvanzi izvi zvishiri zvarova madzimai enyu. Ndobva vakutanga kuwanamatira vachiwashandira vachiita sei. Zvanzi saka right munamato iyi yatakupai plus zvakare futi musaite mistake yekuendesa madzimai enyu kuchipatara. Makaendesa kuchipatara zvinobva zvatovharana nokuti zvishiri. Saka shuwa zvadaro kuno muzukuru wangu akapa puresha madzite zvara ekuti watakuriwe waende kuchipatara. Sadaro ndakati hakuna makazvinzwa paya kuti munhu anenge arohwa nezvinhu zvakadai aende kuchipatara. Zvanzi zvisinei hazvo muzukuru wavo ari kuti ngaaende. Ndabva ndakumbira mukuwasha wangu motokari ndobva yauya yavatakura. Ndabva taenda nawo. Ndabva tasvika uko ndobva tazovabvisa mumota. Ndabva tavadira pamubhedha ndobva vaenda kwavakarapirirwa. Tasvika ikoko kwavakarapirirwa vakanzi kunonoka nawo chirudziwai. Ndabva tati no, taitsvaga mari tanga tisina. Ndosaka tauya pari zvino zvanzi right tinoda kuvatora ropa. Ndobva vatorwa ropa. Wabva wanzi zvinhu hazvina kumira mushe. Ndobva waenda pamubhedha tatsvaga mapirisi mushonga. Ndobva wabayiwa majekiseni apo temperature iri 105 kukwira kwaene. Dzamara temperature yakazodzika kuma4. Avatumwa muzukuru wangu mwana wehanzvadzi yavo kunotora matsamba yomubhedha. Ndobva wauya temperature iye yadzika. Wabva wazoendeswa kumubhedha. Waendeswa kumubhedha ndokubva tataura zvatakataura ikoko vachinyora zvazvanzi sei muromo wavo usiri kuvhara. Ndabva tati hatisi kuziva kuti ini kana kwatabva uka ndozvakangoita. Pirisi ravakapiwa rokusvisvina rokuti BP idzike rakaramba richiwanikwa riripo harina kana kuserera. Tombotraya kuvapa mvura zvakashaya basa. Vakabva vadainza mwana wavo anonzi tarisai tari wandiregerera. Ndo zvakaitika. Vachiita saizvino mudzimai wenyu anzizvo kuchipatara ashaya. Panyaya iri kutaurwa nevamwe yekubuda musodzi nekubuda kweziya, imi makatangira kuzvionera kupi? Chokwadi ndakazviona tiri kuno mudzimai auya uyezve kwakazouya bhodhi rakanga risina mufi mukati. Vakazofuma kuenda naro zvakare kubhindura kunotora mufi. Zvakatondishamisa kuti chirudzoi nako mani bhodhi rinouya risina mutumbi. Box rinouya risina mutumbi. Nendawa yeyi. Panotaura mashoko ekuti makazonzwira muone mudzimai wenyu musina cheni. Zvakaitika. Zvakaitika. Saka ini ndakasina kuziva kuti bhodhi rakadirwa kumadziro harina mufi. But ndakazonzwa ana mbuya vachiti tiri kuda jira rokuti tivharise pamusoro pekofini yemudzimai wako. Ndakati hakuna kwandoritenga usiku huno, ndoritenga kupi? Kuchachena. Tozoita sei tozotsvagawo mari ndoritsvaga. Vakati aiwa ritsvage chete. Kwakatoda kutoita mhirizhonga yekundirwisa. Ukazouya munin'ina wangu achitaura kuti mukoma honai vanhu vakuda kutoita zvokukurwisai handei muchonorara kumba kwangu. Ndabva ndaenda nomunin'ina wangu ndakanorara
komboni apo ndaizeza kurwisiwa sezvo panga pasisina kuwirirana Isibere padhuze munazonzikwa panga pasisina kuwirirana shuwa ndaenda kunorara kukomboni ndakadzoka vakandita ungashaye $2 yekutengesa jira ndora $2 iye ndakazoitsvaga ndakauya ndakaningirina ndakaenda kuvapa zvozvanzi hatisi kuda kasendi kako iyo iri pondo yavanga vataura kuti ndo ichatengeswa jira zvakatondishamisa zvozvanzi haisi kukwana enda unotsvaga imwe mari ndabva ndazoenda kuna ambuya vanonzi amabherinda pamajira pachihera ndobva vandibatsira 5+2 yabva yaita 7 ndabva ndavapa pasasa apo vakutoenda kubhindura vabva vati raiti tichadzoka pazodzoka Chitunha chauya imimi pamakatanga kuchiona kuti chiri kuchema ndipapi? Chitunha kuchema hachina kasi kubuda misodzi. Kubuda misodzi norombo Sure. Chaibuda misodzi. Chaibuda Minyoro. Minyoro. Yakada kuitwa kunge ya papinda to south takaita kunge like fortereza. Izvo ndakazviona zveshuwa. Zvakaitika kwenguva yakareba zvakadii kana muchiri kurangarira? Ndisingazivi but pandikapinda mumba imomo inini ndo pandikatanga kuona izvozvo zvinokuti ndichiziva kuti zvakatanga kwenguva yakaita sei handina kuziva ichokwadi. Tinonzwa futi kuti pakuzobuda kweChitunha mubhokisi yakambosvinura. Chakasvinura chinguva chidiki ndobva vavhara maziso ega ichokwadi. Tingada kudzokera kwamuri imimi pane here zvamungafunga kuti imimi pachezvenyu nemudzimai wenyu aive nechigumburiso chaaigara achitaura kuti murume wangu changwa zvakati taigumburisana zveshuwa but ndakadainziwa nemadzitezvara ndakaenda imomo ndakapupura. Zvimwe zvamakapupura zvazvo zvokuti chinoziva kuti vanhu vese vanonetsana hazvingave zvitsva kwamuri kunetsana nemudzimai. Inini nchiti mudzimai pano pamba tinofanira kugara zvakanaka. Panga pano mwana aita muromo achida kurwisana neni ndikamuudza achipindura zvaaida ndichimuudza kuti mudzimai ona mwana haasi kunditetekera inini ari kuita urudu chirudzwai. Amai vacho vachidhifenda vachiti musiyei mwana wangu nchiti zvino tinochidzana sei mwana kana achindidai. Apo ari mazuva akadarika akada kutondirwisa pakaungana vanhu. Ndakataurira hanzvadzi yacho yakazvigadzirisa still handina kuona kuchinja kwakaita mwana uyu kusvikira pari zvino achiri neurudu. Saka ndakungoti aiwa zvisinei hazvo sezvo mwana wemudzimai regai ningogara naye. Imi mune vana vangani nemudzimai wenyu? Mudzimai wenyu wana nawo 3 vasikana. Pandiripo vangani vakauya navo wandakaona wanawo watatu. Kundi ndakavakudza vanavo ndakavatora madzimai vari so wese 3 wasvikira kuroorwa ndini ndavakudza pamwe nokuvariritira. Pane pakupupurwa kwevanhu vese vaipupurawo muraini kusanganisira nevana, pane mwana here akapupura zvinoenderana nokufungidzira kuti aiwa zveshuwa munhu anga akagumburisana nemudzimai wangu kuvana vavo? Kuvana vavo hapana kasi kutoti vaitopupura vachiti bhuti bright ndo vanogara vakatadzirana nababa. Bhuti vava vakauya naadzimai venyu musati mawanana imemi pavana vatatu vaya pane vakomana vangani nemusikana vangani? Mukomana mumwe chete vasikana 2. Bright ndiye mukomana wacho. Bright ndiye mukomana. Zvinotaurwa kuti anogara achidaro ndezvipi zvacho misikanzwa inganzi iri outstanding inoshungurudza vabereki? Inoshungurudza vabereki ndezvokuti mukomana ndichizvitarisa mai ndakuona kunge akambonyanya kurwarisa stereki takaenda naye kuguta tauya naye ndopa akatanga kuita zvinhu zvakadai izvi wekuguta vakandita mukomana ndiri kufungidzira kuti pamwe kuda aida kuita kunge kakurasika njere anongodhomoka achitaura zvaanotaura. Wakada kuzvitarisa so zvaikonzeresa kuti amai vacho neni tipesane but ndakangoti zvisinei hazvo handingasiyane nemudzimai nechikodzero chakadai hatizivi kuti chiri kuitisa mwana chii. Pane mwana wemwanasikana
akashaya munomo akazombowanikwa akafukunurwa. Munonzwisisa ndiri mungatirondedzera zvakafamba sei? Ichokwadi mwana uyu akawanikwa ari padhuze nebhaketi. Saka paakawanikwa ari padhuze nebhaketi handizivi kuti chii chakazoitika, but anga kuita like kubuda furuso ndo akafa kudaro. Ndichizotarisa Nokutaura asati avigwa here kana kuti azofukunurwa? asati avigwa. Akanga arwara here paakashaya? Kakurwara kacho kakashamisa. Ndobva watoti right, handi tiende kuno maprofita kuna Romoso wandambotaura uye wokurambira kuti uya kuzobatsira agogo wake. Ndobva tasvika kuye abva amunamatira chichi akazongoona mwana achafema achapisa miri. Hawana kuda kuti ataurirewo mwanasikana chokwadi. Zvakanzi mhanyai munotora ajangwa wauye. Ndobva ndasvika zvezvanzi raiti atezva mukuwasha takurai mwana uyu, mwana aparara. Mwana aparara kudaro ndobva wakadainza mubvanhu wangu wavamira pasaidhi apa. Inini ndabva ndasvika ndabva ndaudzwa zvanga atakura muzukuru wangu ndabva ndauya naye. Anga ari mudiki. Ndabva ndauya ndakatakura mudzimai muzukuru wangu. Ndasvika naye ndakaona atezvara vachidarika panezviwa. Ndakati atezvara mwana womubvana wangu ashaya. Ndakamudai ashaya. Ndakati chokwadi baba, ndava kutotanga kuchema. Ndabva tapinda uko ndobva wawaridza bonde. Ndabva tabira muzukuru wedu pasi. Saka akazoonekwa mushure mazuva mangani apa musoro pevhu? Mazuva madiki. Saka makambofamba here mukazvifunza kuti sei mwana azowanikwa apa musoro pevhu iye akambenga mamuviga? Hatina kufamba. Hamuna kufamba. Saka makazongomuviga zvekare? Ichokwadi. Saka kune vanhu vakakubatsirai parufu avo vamungada kutenda vakabatsirana nemi ndanani? Vakawanda mukati muno watikatenda kuti aiwa matiyamura vanhu vachiti aiwa ndo zvazvinoita. But mwana uyu anodikana kufambirwa munzwe kuti chii chakaitika. Iri kuti asaba rufu rwanhasi uno rwadzimai venyu kuti pane vakakubatsira here nechikafu nechi vamungada kutenda? Varipo vakawanda takawatenda. Tinotenda nokuti tendera kuti tigononge tichitaura nemiwo muzuva ranhasi nechiitiko chamakasangana nacho. Tinoti Mwari akunyaradzei uye mushakabva azorore murugare. Pane musati maenda pane zvinowanzoitika zvokuti kana mukaviga munhu mangwana acho munomukira muchizonoona paguva makaita here izvozvo? Takamukira. Pane here zvikadziko zvamakasangana nazvo? Hapana izvatakaona. Hapana. Aiwa, tinotenda maita basa. Aiwa, tatenda.